ndinokumbira kuti timbozamawo dzimwe dzenguva mombe iri kutirwadza, dhonza rakakura mukati medanga haringakwanisi kungomuka, rakaita sei rakaenda. Zvakazoitika ndezvekuti pane munhu akaunzwa nemwana uyu pamba pevabereki vake mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti chii, kuti Mondoro. Ndokubva vaenda kudaro. Murume akaba mombe iyi anogara muarea iyoyo, aingoti pose paanowana pamba apa pakabiwa mombe pauya munhu aisvika achitaura kuti izvo ndikaona vanhu ndinonzwa kufara kuti dzimwe dzenguva kubirwa kwamakaita mombe munenge muri kutsvaga mubatsiri. Nditori nenhamba dzandaiziva dzemubatsiri dzemunhu akambodzora mombe hama yangu yakabirwa kakati, asi nhamba ndichadziona, ndikadziona ndichakupai. Izvo munhu aitaura zvinhu zvese pose paiuya pamba vanhu apa aida kutarisa badzi kuti aone kuti chii. Akazozviona kuti munhu auya uyu auya kuzobatsira, ndokutoenda kumunhu auya kuzobatsira. Zvikanzi ndanzwa kuti munobatsira, ndokumbirawo nhamba dzenyu, ndobva akumbira nhamba. Right. Ende mubatsiri paigadzira zvinhu zvake haana kunge atoziva kuti munhu ari kukumbira nhamba sezvo ari munhu webasa izvozvo, kuti vanhu vanenge vanikumbira nhamba anengaite sei, anenga vanyime. Ndokubva pamba, ndobva pagadzirwa pai. Mukoma wangu, regai ndikuzivise zvakazoitika kutaura kuno kwatiri kuita. Murume akatakurwa achiendeswa kunzvimbo inonzi macheki nezuro. Mushure mekunge murume uyo atanga kuda kuita sekunonzi mombe, asi hazvibude kuti imombe, kuenda panomwe muti achiutunga, but aitaura nesitechi kutoti ichokwadi kuti ndakatora mombe yanhengi ndindakaiba. Vabereki vacho kunzi endai pa next door apa, but wanike manje pamba ipapo pamba pemukomana uyu. Mukomana akatomborora ndokuita mukadzi wake, ndokudzoka zvakare pamba mushure mekuti akugara ega akuita zvichiromberombe atochigirwa navabereki vake. Pamba pavo pa 4 years dzadarika pabiwa mombe dzinodarika 7. So vabereki vacho mundara wacho achibva achevedzera kuti kana achitaura nyaya yekuti akaba mombe handipinde paari, zvinoreva kuti ndiye aiba mombe dzangu. Angakwanisa sei kunoba mombe dzepa next door achikona kuba mombe dzangu? Iko zvinozvi mombe dzangu aona kuti dzanyanya dzasara shoma, ndosaka azonoba. Kana iri nyaya yemombe azviite. Wanike mukomana anomboita zviri nani, but musoro mukoma kebi wazvimba, ari kutunga miti, zvikamubata seanomboita zvakamuka musuka, zvikangomubata chete anoenda achitunga miti. Kana paine munhu padhuze anogona kutomudhuvhura nemusoro. Chii chiri kuitika mboita zvinani kuti no, ini ndakatora mombe ipapa, dai mainda mataura nawo. Kusvikira azovati kana ari munhu akauya apa ndiye akakuzobatsira, sezvo azotenga kwezvinozvi ndakatotora nhamba dzake, vachibva vatora nhamba. Kwakufana kwanzi munomuziva here? Ndikati no, ini mazita tingoda sei tomaziva, asi kutaura kwatakaita nezuro, amai nevamwe vanakomana 2 vakatakura munhu nezuro vachienda naye kumacheki kunova ndo kune munhu atisi kuziva kuti munhu uyu achanobvuma here kuti ndo zviripo, asi ndiye munhu ari kunzi akauya pamba papi ipapo achizogadzira, asi munhu anobva kupi, kumacheki. Zvakaoma. Varidzi vokubirwa mombe mushure mekutsvaga kamubatsiri, ende mubatsiri paakauya akakuzogadzira pakubuda mwana uyu achitunga miti kuita semombe, vari kuti kudini? No, ivo vakambonyarira zvo vakati isu tikabirwa mombe tikaenda muzvikoro tikashevedzera, kana muri muno muvillage kubva kwasabu kuva manext door edu ndo vanhu vekutanga vakatochema nawo kuti tabirwa mombe. Ende mukomana uyu aiuya pamba achishevedzera kuti vanhu ivavo everyday munofanira kuti mutsvage vanhu, naiye akakatotivimbisa kuti achatitsvagira chi mubatsiri. Even pakauya mubatsiri kuzobatsira pano akatouyawo akatora manhamba achiti gadzirai vanhu isu tesesa kuti ndiye, nanhasi tinoti asiri. Zvakaoma. Kana mubereki wako baba nyakubereka vachishedzera kakuti kana ariye abatwa ane chekuita nekubiwa kwemombe yanga ichitsvagwa, zvinogona kunge zvirizvo zvakapoti mombe dzangu dzipere, pamwe ndiye aitoba mombe, zvakurevei? Handikwanisi kubatsirana naye. Itezvo muda zvose zvikuita zvinoitwa nevamwe vana namai, baba vakaramba vakati kwete. Ndechekupishi imondoro. Saka izvozvi murume uyu akaendeswa kumacheki. Hamusati makunzwa kuti akunzwa sei? Patida kunzwa iko zvinozvi kuti akunzwa sei, tichatifambira. Zvakaoma. 0713938538. Ndifiyo. Okay, ndiri pafiyo ndinonzi maikupa. Kanyemba naBhozho bosi vekuchinhoi dai vaitaka kuti mushandi atange aviga mwana wake, handiitika maikupa vari kuushe wekunze, maikupa vari ushe wekunze, baba Isabel hanzi dai bosi vekuchinhoi vabatsira ka mushandi uyo kuti atange aviga mwana wake, handiti kana zviri zvokuti anozoita sei anozoshanda. Maikupa vari kutaura chokwadi, uye zvekutaura nyaya inonzi kugarisana.
pachivanhu chedu. Vanhu tinotaka tagadzirisa nyaya dzemaproblems. Kana apera takuchita takafara. Kana mari yacho anosevenza akasununguka. Anoshanda sei? Ya sapurazi uyo munhu mutema here kana kuti muchena, asi ndinoziva kuti pane vanhu vane utsinye. Ndinonzi sekuru wanyasha kuEpworth ko KB ko nyaya yemurume ane miziko yanezuro akafonera Bhozho nezuro yapapi nyaya yechikomba chaipfeka hembe dzemuridzi wemukadzi. Ndisekuru wanyasha kuEpperton Park chakabatwa chimuti. Regai katinzwe ino zvakare kuti iri kuti kudini right mangwanani kanyemba regai tinzwe mangwanani kanyemba na Bhozho ndakakubatai bo itai 4 kuna visi Agwero Moze Longmani mama vangu maipirita tenda baba Keri mai Ngondonga ndini the radio engineer Andy Handiseni Piri we Manchester City kumaware kuchinoi. Tinotenda kuriseko kuchinoi nasi ndozawa kuti chimuti makachibata kuti dzvi yapakaipa munhu kuzopedzisira akutunga ka miti kunge mombe. Kovana nomubireko mombe dzevaridzi 0713938538 ndokugadzira munhu kuitira kuti hambozofi akazviita futi kana ariye anenge akabaka mombe yemunhu. Icho chokubiwa kwemombe icho ini ndiri kutodawo kanhambo yemubatsiri iye nekuti kwedu tanzwa nekubirwa madhongi. Nemunhu wokuziva chaiye ndiri kudaka kuti arire sedhongi. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndiri kuno kuCranbourne. Ndatoziva kuti ndokwaichaita nyaya yacho Shekman. Sando kuno mubatsiri tipewo kanhamba dzemubatsiri wemombe uyo kuno mbavha dzanyanya. Ndinonzi maikesi kapiripiri kuri seiko maikesi kapiripiri. Nenguva dza 10:30 ndichakuendesa ku New Parliament Building ku Mount Hagden uko mutungamiri wenyika President Dr. Mnangagwa vari kupaka State of the Nation address uye vachita officially open first session ye 10th Parliament of Zimbabwe. Regai ndipinde kamuchitoro nevasawira vedu.